Netsotsi. Emerson uri geva geva. Takatumira mbavha geva mbavha geva mbavha geva geva. Matsotsi, hurumende yembavha. Yes, kwaziwai, kwaziwai, kwaziwai maZimbabwe. Ndinotenda kuva nemwi panguva ino zuva ranhasi. Dambudziko rangu, handina access kana kuti simba kana nzira yandingashangana navaMnangagwa kana naEmerson Mnangagwa kana vaEmerson. Ndino chishuviro chokuvapa shoko rinogona dio rangu rataurwa navamwe, asi handisati ndazvinzwa. Zvisinei kuti rakataurwa navanhu rataurwa, ndichadzokorora shoko iroro ndichiti: VaMnangagwa, Dambudzo, vaGarwe, ndinokukumbirisisai zvangu kuti muri munhu mukuru, makararama upenyu hwatisati tararama isu vamwe paupenyu. Nguva zhinji vanhu vawararama navo kwemakore wava kuvahwisisa, wava kuvaziva, ivo vakukuziva, vakukuhwisisa. Ukava vachiti ichi chinhu handicho, teerera, nokuti ava vari nyowani ava vanouya kwauri vane chinangwa chezvavainazvo chokushandisa iwewe mune zvakaipa, iwe kusara vakawanda vanovanda newe. Saka chinhu chikuru chakangonaka kurangarira kuti shoko rokuti kana ukaenda kubhawa kana ukati uchifamba munzira ukasangana nomunhu wechikadzi, aunongoti taura nokutoti unokuda, munoenda mose, unoita zvaunoda. Mukadzi umucherechedze, pane chinhu chimwe chaari kuda kwauri, unoda kukohwa kwauri. Haana zvaanoda, anoda kudini? Kukohwa. Pane vakadzi vatinoti mahure. Hure kana usina mari haindi kumba kwako, nyange ukataura zvinozwa sei, nyange ukaita sei. Saka ndinofananidza varume ava nevakadzi ava vanouya kwauri, Mnangagwa, makore ano, nyange makore 5, 10 apfuura, vausina kutanga navo chimurenga cheZANU isati yavanzi ZANU PF. Vanhu ivavo vose mahure anoda kushandisa Mnangagwa. Iyo inoyi ndiyo nguva yako, ndo miniti yokupedzisira kuvaudza kuti vanhu we 1 2 3 4 5 6, mirirai kusha. Vanhu vawakabva navo kuhondo, ukatamba navo, mukarova hondo mose, mukatanga nyika kuitanga kuti nhangu tangu, woga woga achiri kurarama ndiye munhu waunoshanda naye. Izvi zvose zvaunoona izvi, maborn free anouya kwauri imbavha dzoga, imbavha. Sake uchiona vachirashanya mari, vaita mari yokurashanya, yekukusha. Fanika munhu uri kuteura madota kumakuzho kwomushoko. Munhu unoteura madota kazhinji haatarisi kuti unomadira kupi, unongoenda kugomba, unodirako kumadota akafuratira, akacheuka, asingadi kuona kuti anowira kupi. Ndo zvakafanana navakomana vose vanokusha mari ava. Uteerere maitiro avo, vanogara vachida kunyeyana, vachida kuurayana, vachida kusungisana, asi vanoshandisa ivo pakuvasungisa. Hapana chinhu chavanoita chinenge chakanzonzi mangwana chakanangana navo. Chavanoita, vanoita kuti iwe mangwana uve iwe une mhosva. Mnangagwa, teerera mashoko angu. Ndiri murombo, ndiri mwana muduku, ndiri chitambura, handina chandinacho, uye handina kana chinonzi chikoro, handina kana bepa rimwe kana chitupa chimwe chandiinacho. Ndinongorarama zviya zvokunonga svosve nomuromo. Apa ndiri kunzwa shungu nokurwadziwa kuti basa rawakashanda, Mnangagwa, wozopedzisira here kuva chinhu chisina basa? Yasvika zvino nguva yokuchinja maitiro. Mnangagwa, Emerson, Dambudzo, rasa nhubu dzose dzakutenderedza idzi, dzirase. Utore vanhu vawakagara watanga navo basa iri, ndivo vaunofanirwa kupedza navo basa rako. Siyana nazvo. Pawakabva, pakabva Mugabe, waiziva kuti apa paresveka, apa paresveka. Saka wakaita mistake imwe chete yakaitwa naRobert Mugabe, yokudana mbavha, yokubvumira mbavha kuedera pedo newe. Iwe wazoita wese, wabva wapinza mhuri yako, vana vako, mukadzi wako mukati meringi yeumbavha. Wavhiringidza upenyu hwako hwose nokuda kwaizvozvo. Mugabe anga asina mwana waakapinza mukati. Chero avo vanonzi vana vaMugabe haana kunge avapinza. Iwe waita mistake yokupinza vana vako. Ungadai vana vako wakavarega vari kwavari uko. Kana anga ari musoja, ungadai angoita musoja, ari musoja savamwe masoja uko, achitora mari yake akanyarara. Iwe wakanyarara usingambodedzi pedo. Mukadzi wako ngaahwededzewe pedo navanhu, kwete naiye azvipedze azviise muhutungamiriri, kwete kuti iye amiririre kutungamirira. Unoda kuita kutonga nyika, hazvina kunaka, Munangagwa. Nyika ndeyavanhu, iwevo uri munhu, asi haisi yomunhu, ndeyavanhu, haisi yako yaunoita zvaunoda nayo. Vazhinji vakakona kusvika kuGetsemani, vakatadza kusvika kwaiendewa, vaiva vanzi vaende kuIsraeri naMwari nokuda kwezvinhu zvakafanana naizvozvo, zvimwe zvinenge zvisina basa. Rangarira pakanzi kuna Mozisi, "Mozisi, rova dombo, vanhu vangu vamwe mvura." Kahwani chete. Mozisi akarova dombo kaviri, katatu, akabva otaura shoko rokuti, "Uyai mumwe mvura yaMwari wenyu." Iye kwaari haana kuziva kuti shoko iroro harina kunakidza Mwari, harina kumufadza. Anzi arove kaviri, kamwe chete, akarova ruviri, hazvina kufadza Mwari. Saka gara waziva kubva nhasi, dzokera shure, utendevuke, udzokere pawakakanganisa, uite fanika kochi webhora, murayiridzi webhora. Kana timu yake yakundikana, anoti, "Ngatidzokerei kutebhuru, let's go to the round table, tinovona kuti takanganisa papi." Havarevi kuti vanonogara patafura kana kuti vanonovungana patafura. Vanoenda kugiraundi, vanogadzirisa mhosho dzavo navatambi ivavo. Kana pachida kuwedzegwa mumwe, vanotsvaga mutambi ane mbiri yokutamba, kwete ane mbiri yokugwisaisa vanhu, kwete ane mbiri yokudya, mutambi ane mbiri yokutamba mutambo. Ndiwo zvashoko mashoma shoma ndandikuudzirei pamberi penyu, vaEmmerson Munangagwa Dambudzo. Saka dzokera shure uri mukuru, udane mutevedzeri wako, shamwari. Ndanzwisisa, ndanzwisisa zvimwe zvinhu, pfungwa dzimwe dzauya nyuwani. Ngatigare pasi apa. Ava vanhu vose vadiki ava vanomanyapfanyanyura pfachanyura zvinhu, vanotaurisa. Takatonga, takatobva nenyika iyi tiri yavanhu, isiri yedu. Ngatirambe nyika tichiisa kuvanhu. Nyika ngaitungamirirwe navanhu, isu toita vatungamiriri vanofanana nomurisi wemombe. Unorisa mombe hadzisi dzake, asi anoti, "Maonepi mombe dzangu?" kana achitsvaga, kana akarisa, asi chokwadi ndechekuti mombe hadzisi dzake. Ita fanika mushandi wakarisa mombe, Munangagwa. Mombe hauikami madiro, mombe hauiurayi madiro, nokuti haizi yako. Ndinokutendai, vaMunangagwa, kana mavana vakupai. Ndinotenda vana Comrade GJ Honi nana Gambakwe nana vamwe vose vanoita izvozvo. Vakupei mashoko aya, vaMunangagwa. DJ Holy, isa shoko iri kuna Munangagwa azvinzwire. Ndinoziva unogona kundizvidza kana kundisaisira pasi kuti uyu abvepi, kwanotaura chinyi, asi Mwari havadero. Handisi muprofiti, handisi mushandiri, ndinongawo zvangu munhu.